tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka. Zvikuru sei ndichivimba kuti makagona kubatana nesu pazuva guru rekunamata, tichinyengeterera nyika dzedu, tichinyengetera kusungunurwa kwenyika dzedu kubva pakuronga kwomuvengi, kushungurudzwa kuitwa dzinyika nomuvengi naSatani. Namato yedu iri kushanda kushandura zvinhu. Denotanga tiri kunamata zvingadei zvakatonyanya kushata kudarika zvazviri. Mukazvitarira munoona kuti vanhu vari kutungamirira pazvinhu izvi vari kutsvaka kushungu dzavo chaidzo ndozokuda kuti zvinyanyise kurwadza, havasi kugutsikana kuti vanhu vari kurwadziwa zvakakwana. Haleluya. Asi neminamato yedu tiri kufurusa urongwa hwese ihwohwo, tiri kukanganisa. Kana chete tiri pano panyika tisati tabvutwa, tisati taenda, Satani haagoni kuita zvaanoda, haagoni kurasa muswe nokuti tiripo. Haleluya. Ndo simba ratinaro, ndo unyanzvi hwatinahwo, ndo zvatakapiwa kuti tigone kuita naMwari. Haleluya. Asi makorokoto tava mumwedzi wazvita wokupedzisira kwegore. Mwedzi wapfuura unga uri mwedzi wedu wokurindira tichinamata. Ndinovimba kuti makanamata, makagona kunge muchinamata muchibatana nesu pakunamata mumwedzi iwoyo. Uye zvekare ndinovimba kuti makagona kubatana nesu sokutaura kwandaita pazuva guru rokunamata ratakava naro. Haleluya. Tanga tiri kudzidza zvakawanda pamusoro pokunamata mumwedzi iwoyoyo. Zvikuru sei tanga tiri kubata nenyaya yokuti minamato haifanani. Unofanira kudzidza kunamata nenzira inoenderana newe, inofambirana newe. Wasiyana nevamwe vanhu vaunoona vakanga vari mubhaibheri, vakararama nguva yakasiyana nenguva yawakararama. Zvinhu zvavakaitirwa naMwari zvakasiyana nezvawakaitirwa. Iwe wakapuwa Jesu, iwe wakapuwa Mweya Mutsvene, makatosiyana nemunhu akauya Jesu asati vauya. Takaverenga Ruka 11 chete, ndima yekutanga ndo ndima yatakanyanya kubata nayo, tichizotsaukira tichipinda mune dzimwe. Asi toda kuiverenga zvekare kwai Jesu vakanga vari pane imwe nzvimbo, vakanga vari kunamata. Vakazopedza mumwe mudzidzi wavo ndokutaura kwavari akati, Ishe, tidzidzisewo kunamata. Johani akadzidzisawo vadzidzi vake kunamata. Haleluya. Tikabata zvinhu zvakatisiyana, zvakati wandei papapa, tikati ndima iyi inotitaridza kuti minamato haifanani. Chokutanga, vadzidzi ava vakanga vari vaJudha, vakanga vari vanhu vakanga vakura vachinamata, vakanga vari vanhu vakanga vari vokunamata. Asi pavakaona Jesu achinamata, vakaona kuti Jesu ainamata nenzira yavakanga vasina kujaira. Vakaziva kuti ndo nzira yokunamata nayo iyi, vakati tidzidzisewo kunamata. Fungai kuti vanhu vakakurira mukunamata ndo aivatsika namagariro avo. VaJudha vanga vari vanhu vaMwari, vainamata Mwari. Asi vakawana zvakakosha kuti vadzidziswe kunamata patsva, nokuti vakaona kuti kunamata kwasiyana, hakufanani. Chechipiri chatinoona ndichokuti vakazivazve kuti kunamata kwakanga kuchiita Johani munyiki, kwaakadzidzisa vadzidzi vake, hakusiko kwaaifanira kufamba nako. Vakaziva kuti zvekare kunamata inosiyana, kunyangwe muri vanhu venguva imwe chete, kunamata kunosiyana. Haleluya.
Saka takasimbisa nyaya iyoyo tikati munamato unonamata zvinoenderana nokuti uri wani uye uri ani. Wamunhu werudzii, wava chisikwa chitsva, uri munhu akatakura Jesu, uri munhu ana mweya mutsvene maari, nezvinhu wakashanduka rudzi, wava chipuka chitsva, wava imwewo mhuka. Saka unofanira kutaura semunhu ane zvinhu zvese izvozvo. Haleluya. Paunonamata, dzidza kunamata semunhu akaita saizvozvo. Bhaibheri rinokutsanangura richiti iwe ukaona munhu anorwara unogona kumubata noruoko rwako, munhu iyeye akapora. Saka kana wakunamata, chirega kunamata semunhu asina simba rokuporesa. Chirega kunamata semunhu ari kumanikidzwa nezvirwere. Hauchagoni kunamata uchidaro. Haleluya. Munamato wako wasiyana nevanhu vakanga varipo Jesu vasati vakwira kudenga. Wasiyana zvachose. Takataura zvekare tikati kuti zvikuitire nyore kudzidza kunamata. Bhuku reRhapsody riripo, tangira ipapo. Rinouya chidzidzo chimwe nechimwe chinouya chine munamato. Zvidzidzise kushandisa minamato iyoyo, uchinamata saizvozvo. Haleluya. Usangonamata nenzira yawakanzwa. Usangonamata minamato yawakanzwa munhu achingonamatawo kunze uko. Wakangopfuurawo nepamwe ukanzwa munhu achikumawo munamato wake, ukanakirwa namashu nokudetemba kwaanga achiita, zvikabva zvapinda musoro mako woda kutonamata saizvozvo. Aiwa, kunamata kwako kunofanira kuenderana nezvinotaurwa neshoko raMwari. Haleluya. Saka kuti zvisakunetsa, bhuku rako reRhapsody riripo, rishandise paunenge wakunamata. Asi takataura chimwe chinhu zvekare, takati paunonamata, takazviona muna mutsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko che14 ndima ye15. Anti panzi saka chii chandichaita? Ndichanamata nenzira ipi? Zvikanzi ndichatanga kunamata mumweya, nomweya wangu ndikozonamata nepfungwa dzangu. Tikatsanangura tikati kunamata nemweya wako ndokutaura nedzimwe ndimi. Bhaibheri inotitaura idzo, tikataura mundima ye14 yachona inoti kwanzi pandinonamata nedzimwe ndimi mweya wangu wakunamata. Ndozvatinoona mutsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko che14 ndima ye14. Kwanzi pandinenge ndichinyengetera nedzimwe ndimi mweya wangu ndiwo unenge uri kunyengetera. Saka zvino munhu mweya, iwe uri mweya. Kana uchida kuti unyatsonamata zvakadzama, namata nomweya wako, namata nedzimwe ndimi. Saka anoti kwai ndinotanga kunamata nedzimwe ndimi. Saka takataura tikati paunonamata paya, tanga kutaura nedzimwe ndimi. Taura nendimi, uye usangotaura mitsara 2-3 nedzimwe ndimi. Munamato wako unofanira kunge uri wendimi kunyanya. Takatokujekeserai tikakutaridzai kuti nokuti una vamwe vanofunga kuti kana ndikasanamata neshona handisati ndataura zviri mumwoyo mangu. Takatokutaridzai izvozvo kuti zvinonzikana paunenge uchinamata nedzimwe ndimi mweya wako ndo paunenge wakunamata. Kureva kuti zviri mumweya mako zvaakuchibuda zvino. Saka pauri kutonamata nendimi idzodzo, nzwisisa kuti uri kutonamata. Chaunofanira kungoita chete kungoisa pfungwa dzako pazvinhu zvauri kuda kunyengeterera zvacho. Uchinamata nendimi kudaro, uchinamata nendimi kudaro, uchinamata nendimi kudaro. Mweya wako unenge uri kutobudisa zvinhu zviri mukatikati mako, uchizviunza kuna Mwari, uchizviunza kuna Mwari. Bhaibheri roti kwanzi unonamata nedzimwe ndimi haatauri kuvanhu, anotaura kuna Mwari. Anenge ari kutaura kuna Mwari, haasi kutaura kuvanhu. Haleluya. Saka paunenge uchitonamata nendimi uri kutobata dzakawanda. Uri kutobata nedzimwe dzawanga usingazivi nepfungwa dzako. Uri kutobata dzimwe dzawanga usati watoona. Mweya wako unoona zvinhu zvakawanda uye unoratidzwa zvinhu zvakawanda. Unoona zvinhu zvausingaoni nemeso ako enyama. Saka unenge uri kutonyengeterera yango zvimwe zvinhu zvausingakwanisi kuona nemeso enyama. Kunamata nedzimwe ndimi chinhu chakakosha. Usakutorera pasi, usakuona sekusina basa. Haleluya. Kana uri uchikwanisa kunamata nedzimwe ndimi, irombo rakanaka iroro. Anotori maropafadzo makuru iwayo kutaura kugona kunamata nedzimwe ndimi. Nokuti unonamata uye unobata zvinhu zvisingagoni kubatwa nepfungwa dzako. Haleluya. Une uchinyengeterera ramangwana rako. Une uchinyengeterera zvisati zvaitika, zvichauya mangwana, zvinhu zvausiri kuona, zvese uchinyengeterera ipapo, mweya wako unobata pakawanda. Haleluya. Saka unonamata nedzimwe ndimi uchidaro, wotora nguva yako uchinamata nedzimwe ndimi.
Saka unoti kwanzi ndichanamata nedzimwe ndimi, ndigonamata nekufunga kwanguwo. Wapedza kunamata nedzimwe ndimi, wabata ndima dzakawanda, wabata zvinhu zvakawanda, wochibvara hako munamato wako uchitaura nemashoko aunonzwisisa echishona. Haleluya. Uchaona kuti paunenge wakutaura mashoko iwayo wakutaura zviri mumweya. Zvaunga uchiona mumweya ndozvawakutaura. Zvaunga uchiona mumweya ndozvawakutaura. Haleluya. Ipapo ndo paunogona kuchitora bhuku rako reRhapsody. Wotanga kutaura mashoko atinopiwa minamato nemashoko okupupura atinopiwa mubhuku reRhapsody. Wotanga kuataura, anowirirana nezvawava. Takatotarira mamwe amashoko iwayo. Anenge achitaura kuti hazvichagoni kuti ndirware, hazvichagoni kuti ndikundikane. Ndo munamato iwoyo. Haikona kuti nai Mwari deno maita kuti ndisakundikana. Hazvichagoni kuti ndikundikane, hazvichagoni kuti ndirware. Wakutaura semunhu anoziva shoko raMwari. Haleluya. Saka ramba uchizvidzidzisa kunamata nenzira iyoyo kusvikira zvangobuda mauri. Chero usina pawakatarira, zvangobuda mauri, wakuziva kuti unonamata sei kana usiri kunzwa zvakanaka muviri mako. Zvinhu zvichita sekuti hazvisi kufamba zvakanaka, unotaura uchiti kudini. Haleluya. Haleluya. Saka ndo manamatiro atinofanira kuita iwaya. Zvakare makorokoto nhasi ndo svondo svondo yokutanga kwemwedzi, svondo yokutanga kwemwedzi wazvita. Saka senguva yose tinodya chidyo. Saka toda kuti tipinde pachikamu ichocho. Zvekare ndo svondo yedu yatinounza mupiro wesungano. Ataura tikati sungano yedu chiko, sungano yedu iri pakufambisa shoko raMwari. Ndo pane mawirirano edu, ndo pane sungano yedu. Tinofambisa shoko raMwari sei? Tinorifambisa tichishandisa pfuma yedu, tichishandisa mari yedu. Saka murangarire kupa mupiro iwoyo. Asi regai tipinde pachidyo. Tsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko che11 chimwe chete ndima 23. Kwanzi nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Saka ndoda kuti titore chingwa ichocho tochiropafadza, tigochimedura pamwe chete, tigochidya pamwe chete. Regai tinamate. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri muzita ramambo Jesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kwemuviri waJesu Kristu wakamedurirwa isu, kuti utipe utano hwakanaka, rugare noruponeso muzita ramambo Jesu Kristu. Tinokutenda, tinokurumbidzai, ndonyengetera muno mumwe anodya chidyo ichi pamwe chete neni. Chinamata iko zvino chiti patinomedura chingwa ichi tichidya tiri kupupura kuti tava veropa renyu, tava venyama yenyu, tava nhengo yomuviri wenyu, rimwe ramafupa enyu, muzita raJesu Kristu. Tinokutendai, tinokurumbidzai. Amen. Haleluya. Saka kuti mutore chingwa ichocho uchimedura tigochidya pamwe chete. Haleluya. Kwai vakazopedza kurayira, vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi, vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaShe kusvikira vachidzoka. Haleluya. Kuti titore mukombe iwoyo, toropafadza, tounwa pamwe chete. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndokutendai nokuda kwaJesu Kristu akatideura ropa ravo kuti tigoponeswa, zvigogona kuita kuti tive vana vaMwari, tive verudzi rwenyu. Iko zvino tava vanhu verudzi rwenyu, tava vanhu veropa renyu.
hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tikurirwe, hazvichagoni kuti tikundikane. Tinokutenda tokurumbidzai tichikushumirai misi yose. Chiropafadza mumwe nomumwe ari kunwa mukombe uyu pamwe chete neni. Taura kuti akaropafadzwa, mhuri yake yakaropafadzwa nezita raJesu Kristu. Baba tinokutendai. Amen. Haleluya. Ngatinwei mukombe iwoyo. Haleluya. Ngatitore chinguva chokungotenda Mwari, chivarumbidza, kuvatenda pamusoro zvatakaitirwa naJesu Kristu izvozvi, zvatinorangarira nokupemberera patinodya tichidya saizvozvi. Baba tinokutendai nokurumbidzai. Topa mbiri kwamuri, topa kudzo kwamuri, muri mutsvene, makakodzera mbiri yose nerumbidzo. Nokunamatai nokukudzai. Toda kutendai Ishe Jesu zvamakatiitira pamuchinjikwa. Onai tava vakundi, onai takugara tine mufaro, onai takubudirira pane zvese zvatinoita muzita ramambo Jesu Kristu. Nokutendai tokurumbidzai. Topa mbiri kwamuri nokumakanaka muri mutsvene, muzita raJesu Kristu. Chengeterera mumwe nomumwe batana neni pachidyo chine zita raJesu Kristu. Chitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Hazvichagoni kuti arware, hazvichagoni kuti akundikane, hazvichagoni kuti akurirwe. Anobudirira pane zvese zvaanoita muzita ramambo Jesu Kristu. Baba tinokutendai nokurumbidzai muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka. Hatisati tapedza toda kupinda munguva yekurumbidza Mwari, tichinamata Mwari. Tigozoverengerwa chidzidzo chedu cherapsodi. Mushure mazvo tigowana nguva yokunamata pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Tosangana zvekare musvondo inouya. Amen.
wakandivura meso mweya mtende Svondo 5 Zvita 2021. Rudo rwavo runoshamisa. Shoko redu tinoriwana kubva kuna Mariko 5 ndima 28 kusvika 29. Inoti, akanga azviudza achiti, ndinoda kungobata nguo yaJesu chete, ndinobva ndatoporeswa. Ropa riya rakabva ramira kubuda, akabva anzwa muviri wake kunaya, akabva aziva kuti akanga aporeswa. Ndima iyi ine mukadzi wairi kutaura nezvake. Mukadzi uyu akanga achibuda ropa, akabva aenda kuna Jesu. Jesu vakanga vakakombwa nevanhu. Vanhu ava vakanga vakawanda. Saka mukadzi uyu akaita zvekumanikidzira kusvika pana Jesu. Ndokubva avabata, akabva apora. Mukadzi uyu akanga akang'ora, haana kutanga akumbira kubata Jesu. Asi izvi hazvina kutsamwisa Jesu. VaJudha vakanga vaine mutemo wavo. Mutemo uyu waisabvumira munhu akang'ora kusangana nevamwe, waisatomubvumira kubata vamwe vanhu. Asi Jesu vakanga vaine rudo, vakanga vaine nyasha. Havana kutsamwira mukadzi uyu, vakataura kwaari nerudo. Tinoverenga mashoko avo muna Luka 8 ndima 48. Vakati, mwanasikana, usatya hako, une ruvimbo. Ruvimbo urwu rwakuponesa. Chienda hako, uve nerugare. Tarisa zvakataura Jesu kumukadzi uyu. Jesu vakanga vaine rudo. Rudo rwacho rwaishamisa, rwakanga rusiri rwekunyengera, rwakanga ruri rwevamwari. Jesu ava vakaporesavo vanhu vaiva nemaperembudzi, vaitoita zvekuvabata. Izvi ndizvo zvatinoona mubhaibheri. Tinozviverenga muna Luka 5 ndima 12 kusvika 14. Inoti, Jesu vakanga vari kune rimwe guta. Kuguta uku kwaiva nemumwe murume akanga aine maperembudzi, akanga akazara muviri wose. Murume uyu akavona Jesu, akabva apfugama ndokuisa chiso chake pasi ndokukumbira Jesu, akati, Ishe, deno manga muchida henyu maindinatsa. Jesu vakatambanudza ruoko rwavo ndokumubata ndokuti, ndinoda kukunatsa, chinatswa. Maperembudzi aya akabva apera. Jesu havana kubatira maperembudzi aya, vakaaporesa. Jesu ava ndivo vaunofanira kutevedzera. Asi kune vanoti tinofanira kutiza zvirwere. Vanhu vakadai havasi ivo vaunofanira kutevedzera. Jesu vakatipa simba rekuporesa zvirwere zvose. Mashoko avo tinovaverenga muna Luka 10 ndima 19. Inoti, asi ndakupai simba rekufamba pane pamusoro penyoka, nepamusoro pezvinyavada, nepamusoro pemasimba ose emuvengi. Hapana chinhu chichagona kukukuvadzai, kunyangwe chikaidza. Ini ndinokurudzirwa naJesu. Ndivo vanofanira kukukurudziravo iwe. Tsvaka kufarira vanhu sezvavaiitavo. Jesu vaibata vanhu vose, kunyangwe vaya vaisemwa nevanhu. Ndizvo zvavachiri kuita nhasi, asi vava kuzviita vari matiri. Tisu vavava kushandisa kuzviita. Haleluya. Namata uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Rudo rwenyu rwava kuonekwa pandiri. Ndava chitubu cherudo rwenyu. Saka varwere vava kukuonai mandiri. Vakaneta vava kukuonai mandiri. Vakaremerwa vava kukuonai mandiri. Vanhu vanowana zororo pandiri. Vanowana maropafadzo pandiri. Muzita raJesu. Ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi. John 15 verse 13. 1 John 4 verse 10 kusvika 11. Taropafadzwa, tapiwa kudya kwomweya. Zvinotoda kunamata. Bhaibheri rinoti kuna mapisarema 68 verse 11. Mwari wakataura shoko ravo, uye vazhinji vakatora shoko iroro vakanoparidza kune vamwe vanhu. Ndoda kuti shoko ratapiwa nhasi tigone kundoriparidza kune vamwe vedu. Saka toda kutora shoko iri, toda kunamata kuti vese vatinosangana navo vabvume kunzwa shoko irori. Saka tonamata muzita raIshe Jesu Kristu. Baba, tinokutendai nokunaka kwenyu, tinokutendai neshoko ramataura. Isu patinoenda tinondoparidza shoko iri kuhama dzedu,
tinondoriparidza kushamwari dzedu, tinondoriparidza kune vose vatinosangana navo kuti vazive kuti vatendeuke muzita raIshe Jesu Kristu. Tinokutendai nenguva yatiri nokuti imi hamuna kutipa kutya asi makatipa mweya une wesimba, mweya werudo, kuti tigone kufamba tichiita zvinhu zvakanaka, uye makatipa pfungwa dzakanaka dzekuti tive tinotarisa nyika yose tichiziva kuti inyika yaMwari uye tisu tine kodzero yekutonga mukati menyika ino. Tinokutendai Baba kuti pese pasina shoko raMwari isi tinorichidza, pese panenge paine rima isi tinouya nechiedza muzita raIshe Jesu Kristu. Tinoramba kuti pave nekushanda kwevakaipa, kuti Satana ave nemafambiro achichidzira vanhu kunyange nezvirwere izvozvo zvose tinozviramba muzita raIshe Jesu Kristu, nokuti imi ndimi muporesi wedu, imi ndimi chiedza chedu, imi ndimi baba wedu. Hakuna mumwe pakati pedu kunze kwaIshe Jesu Kristu mukati muupenyu hwedu. Tinokutendai Baba norudo rwenyu, tinokutendai nechiedza, tinokutendai Baba nekuti sunungura kubva mune wakaipa muchitiisa muumambo hwaIshe Jesu Kristu. Tinokutendai kuti mwese anzwa shoko iri nhasi nevese achanzwa shoko iri ruponeso rwauya muzita raJesu Kristu. Kudzwai nokusingaperi. Bona ramaka shikeri akatari rimoko zotoria maka saka ramashike kutaria maka zoto robotoria maka sako jibari motoria maka saka raboko zoto romoka shikeria moko zoto romaka raka shike basanta raboko zoto raka zotoria maka santo rimaka shike katoria maka roboko zoto robo zotoria maka santa rabo kusha karamoko zotoria maka santa rabo rimaka siteria moko zoto. Tinokutendai Baba muzita raJesu Kristu. Haleluya. Tinotenda kuti sondo rinouya tinouya takakwanazve uye tinokoka vamwe kuti vanzwe shoko iri. Toparidzira vamwe tichivapa shoko iri mumafoni, munzvimbo dzakasiyana siyana nenzira dzakasiyana siyana kuti tese tinzwe shoko iri. Haleluya. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www
www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira sms pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody,